yacho dadama nawe zile kudiana 8 minutes past 10 nasi musuwe Tuesday 17 December 2024 Papa Isabel tine munani tive icho kwadi muri Zimbabwe kanchona mukano kuti mamukaseiko matima nenyika mungabe muri kwa muri koko ndapindira muchirongo apa shongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima nawo senyika ino muri Zimbabwe kandivati kuti wati ndinadzo dzandabata vanhu vaziva muri Zimbabwe kuti vatoenda kudhara pachirongo chedu kana kuti izo pa channel National FM WhatsApp channel chiripo zvakazara zviri pepapo nezvimwe mkoba KB vachazona burikidza mukuenda muri Zimbabwe nyaya ndoda kutanga pana parikani kuti paka chagutu chiri kuti tani muri Zimbabwe ndiri nyaya ndinayo pano nyaya ndiri kutaura panguva ino nyaya katika mukati menzvimbo kuchegutu mukati menzvimbo kuchegutu pane murume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake mukadzi uyu ane mwana wandiri kutaura izvo zvekuti ane 15 years dzokuberekwa ari mwana sikana baba ava vanenge varipo pamba nguva dzese vanowanika zipopo ende vanomira sababa vari mukati mekureba kuti namuna matambudziko tiri tese kureba kuti kana zvinenge chidiwa pamba vanomira sababa zvinenge zvisina kuwanika musi wacho vanoonesana sababa namai vari mukati memba kuti nhasi mati shuga apano tichadya sadza kuseni chikonzero mari yacho haisati yawanikwa kwamunoziva kwandingadosevenza kuya mari haisati yauya kureva kuti vari kugamuchidzana zvichienderana neupenyu hwavari kurara huri mumba asi murume haana kuziva kuti mukadzi wake ane upenyu hwaari kurarama kumashure hwekuti kana pamba pakashayikwa usavi anotuka nekusora murume wake chikonzero ane kumwe kunhu kwaanowana zvinhu nechivande zvinoita kuti arijuse murume wake kana kuti aswere murume wake kana kuti akompeye murume wake nezviri kumasaidi chikonzero aive nesikireti yake. Alright, zvadaro mukoma KB murume akazozviona kuti mukadzi wake ane zvikomba zvinodarika 144 murume akazviziva sei akazviona sei kuti mudzimai wake ane zvikomba mwana pamba paka pakatoiswa masola bhati sola iyi yakazosvika pakunzi bhatiri racho riri kungokata rinoratidza kuti bhatiri rakaita sei rakafa mwana akabva atora foni ndokubva abuditsa foni ndokubva aiendesa kunext door kunova ndokunochachikwa mafoni right aiendesa ikoko foni iyi yanga isina pin nokuti mwana aingoziva kuti ndeye yake ende haana zvakawanda zvanga zviri mukati mekuita so vanhu vepamba apa pakaiswa foni nemwana vakati iwo vane kunhu kwava kuda kuenda asi maindiro vari kuda kuita mwana wenyu asiya foni pano abuda naamai vake so baba vabva kubasa vachibva kusvika vakanzi chitorai foni yemwana nekuti isusu mafungire edu tinogona kunonoka kudzoka nekuda kuri kwatiri kuenda saka tiri kukumbira kuti tigokupai foni yemwana wenyu kana auya mozoita sei munomupa ende zera remwana nemuridzi wefoni wachona vakatoona kuti kutopa baba vemufoni ndo zvatinenge tagona ende hapana chimwe chinhu chatinozonzi foni yashayikwa chikonzero ndiwo baba vemwana wemuridzi wefoni right baba vakabva vasangana nefoni pane foni yakafona baba vakati handingadaviri foni ndiye mwana right foni ndi ticha bosho okay vachibva vati dzimweri dzenguva vane zvaroda kutaurana nemwana zvinoita nechikoro rega ndidaire foni vakadaira foni ka1 ndikubva vateerera ndokunzwa kuti no pane munhu ari kutaura pasi kuti foni yaisu nyatsodavirwa iyi ndofunga ine munhu aye asiri right rega ndisadavire foni ari munhu afona but ari kutaura nemumwe wake kuti ndiri kumirira kuti foni itenge yadavirwa ndosodavira ineni but haana kuziva kuti munhu akatoteererawo ari kunzwa baba vachibva wanzwa baba pfungwa dzikapinda mavari ndedzekuti munhu uyu ari kudanana nemwana wangu asi mwana wangu ane 15 years ane chikomba ndokubva vanyarara time yakazouya iri message okay yauya iri message yakanzi kudini message yaitaura ishinzi izvo mwana paakauya kuchikoro paakauya ndakamupa 50 US sizonga kuti uruda 150 US yekugadzirira Christmas mwana ndakamupa 50 saka paari kuuya nhasi ndichamupa imwe 100 US kuti mukwanise kunotenga zvinhu zveChristmas so yakabva yanzi izvo ko tsaga akadzoka here nezuro kubva kubasa haina kudavirwa chikonzero uyu haana kuziva kuti tsaga ndiani zvikanzi ko baba mukuru wangu vakadzoka here asi watsamwa kuti ndati tsaga ndovanzi aiwa handina kutsamwa achibva apindira kuti inga wakatomuita tsaga kana ini ndichidanana newe takatomuita tsaga ichokwadi haunombodi haunombokanganisa chikomba chiri kupindura
zvikanzi alright zvikanzi aripo here. So nguva iyi yavaitaura mukoma KB zuva iri baba ndiwo vaipindura chikomba pamameseji kwaitopfuna mara zvikanzi izvezvi ndakatodzorora zvangu ndiri kumba saka Tsaga ari kubuda zvikanzi izvo ndokwanisa here kusvika kumba zvikanzi kumba hazviiti because mwana aripo. Zvikanzi kana mwana aripo inini ndiri basa riine mwana kwandiri unotuma mwana ndiye anotora mari ndiye anotokuudza kuti kwanzi uya pakati kumwana anotyise zvikanzi atizodi kuti mwana azive zvikadzikadzika zvikanzi alright ndichakufundirai masikati nekuti Tsaga achabuda masikati. So murume uyu aine foni mukoma KB pakafona varume vanokwenda kuita 7 varume vakasiya vamwe vainzwa nababa munini Nengi vamwe vachinzwa nasekuru Nengi. So vanhu vamukoma KB vaiti kana mafoni akasadavirwa vaizoshandisa message vachinyora message because mamessage avakasunungwa nenyaya yekuti vanotoziva kuti mwana ndiani ane foni. So pavakasvika pamba mwana akamhanya kuenda kunext door kunotarisa kuti kune vanhu akaona kusina vanhu zvikanzi so munhu akazotambudzika zvakanyanya nokuda kwokuti foni yavharirwa kumba vaive amai abaiba popotera vaita ndakuudza kuti usanditevera gara pamba ukamirira foni yako izvozvi matishers ako pamari kutumira basa rechikoro pamwe pane zvidiwa kuchikoro iko zvino foni yakavharirwa baba varipo vari kunzwa zvinorevei baba Isa mofu makabva kubhadhara mari yechikoro honei zvaari kuita mwana wenyu baba varizivi mukoma KB vari kuzviziva ava kuti chikoro chiri kutaurwa amai ndio vari kushungurudzika kuti havachakwanisi kusangana mukoma KB mari yainzi yatumirwa mari mwana yaibatiswa mwana mukoma KB aine chikomba pavakaverenga baba ava kubva kumashure kusvika zuva ravabata foni vakaona paine mari inosvika $618 mari yaibva kuzvikomba inotanga yashatiswa mwana then mwana ozopa mai vake. So baba ava vakabata foni kudaro vakaita 2 days vasati vabuditsa foni ende vanhu panext door vanga vasati vatsoka avapo ende vanhu avari kuti hatina chatikamhanyira kumba kwedu takakiya kumba kwedu kuri right foni yemunhu takasiya. Baba vachibvotora foni ndokubva vaenda kuna amai nina munin'ina waamai vemukadzi uyu zvikanzi onai zviri kuitwa nemudzimai wangu munin'ina uyu ndakaenda kuna amai vemwana zvikanzi ona zviri kuitwa nemwana uyu. Vana amai nina mukwasha uyu paakaenda kuna mbuya munin'ina waamai akabva ati shedzai mwana uye kuno pasina amai vake mwana achibva ashevezwa mukoma KB yei zvikanzi panapa toda kuti utiudze kuti vanhu vanganoona kutuma kuna amai vako anga akubvunza ndambuya munin'ina waamai vamai vake chivoti wati zvikanzi aiwa toda zvinhu zvatiri kuziva foni yake iri kupi zvikanzi foni yakavharirwa zvikanzi sorry foni yakasiyiwa yakapiwa dedhi vako foni yako ishi maiwe ndiani uyu 1 ndiani uyu 2 ndiani uyu 3 ndiani uyu 4 kundosvika pa 14 wechi15 ndiye akazotaura ega kuti kana nyaya yabuda yese regai tingoitaura wechi15 mukoma KB mwana wekwababa mukuru mufemiri ndiwo vaidanana naye murume achibva ngoshedzera zvikanzi iwewe vanhu ava vanokuitira chii zvikanzi musi uyayo wandikanzi ndaenda kuchikoro ndo vakatonditakura vakaenda neni tave taenda kuChegutu ende kuChegutu patakaenda ikoko mangwana achiona mama vakatevera ikoko zvakare vakazodzoka kunoku ndokwandaive ndiri ndaive ndisi kuchikoro. Mwana we aitombobuda nevanhu ava achienda achibva taka kuchema mwana uyu zvikanzi uri kuchemei zvikanzi handizivi kuti pane zvamandibvunza izvi ndokwanisa kutaura here kusvikira mwana azochema achema kudaro mbuya ndo vakazoenda kuno mumwe mupurisa mune bhauti ari muvhileji imomo nevamwe pasa vechikadzi zvikanzi mwana uyu tabata nyaya idzi ndo dzatona dziri mufoni make but foni ishandiswa namai vake asi patapedzera kutaura ange akuchema kwaari kuita ari kuti handikwanisi kutaura zvandinoda kutaura pano mwana wachibva aenda naye achibva notaura mukoma KB imwe boyfriend yamai vake inova mutungamiriri weimwe kereke iri muChegutu akabata mwana uyu chibharo
akatomuita mudzimai. Ndokubva amupa mari inokwana kuita $214. Ndobva amutengera mateki asati apfekwa. Havasi kutoziva kuti mumba umu mutori nemateki arimo. Anga achinzi baba pavachatipa mari dzeKrisimasi ndo patichaburitsa bhutsu idzi kuti zvisazivikana kuti patakapiwa mari dzekunotera Krisimasi ndo pakabuda bhutsu idzi. Ava vachibva vasimuka vese nemapurisa pamwe chete. Ndobva vangoenda pana amai. Amai, mwana wenyu aripi? Saka isusu taenda kupi ndofunga akatsamwa nenyaya yefoni yake yakasiiwa iri pashasha panext door, saka haisi kuwanikwa. Ndo maanotumirwa homework yake kuchikoro kwakati kukanganisika kana baba vake pana parisi kugasika zvakanaka nenyaya yekuti mwana aendesa foni yakamutengera. Saka nzi tine nyaya tinayo pano. Tine mwana wenyu. Nyaya tichatanga naye panapa ndeyekuti vanhu vangani vanofanira kutaura nemi vanotaura nemi mufoni yemwana wenyu. Saka nzi ndibati foni yemwana. Nikuti pa 15 years ndirofungidzira kuti pamwe ndikadota musikanzwa zvimbo zvatirosangana nayo imomo zvinondigumbura kuti tiri kubvisa mari kuenda kuchikoro. Saka right, imimi amuna here vanhu vanotaura navo pafoni yemwana wenyu. Vachibva kuti kwete, mwana ndobva anzi buda mumota nemapurisa, ndobva abuda kunoti mwana. Saka ndiani uyu, ndiani uyu, ndiani uyu. Saka regai nditaure, magariro andinoita nemurume panapa inini haazindifadzi. Ndozvakakonzera kuti ndiite izvi. Handikwanisi kuwana chinhu chandiropiwa panguva yandoda. Kazhinji ndinodziba hapana mari, hapana chakati. Saka ndakasvika kuita panguva iyi ndakaita zvinhu izvi. Zvikanzi right, imimi pachenyu ndizvo makaona kuti makaita. Kumwana muri kumupinzira mumadhiri, kumupinzira mumadhiri enyu. Muri kuzviziva here kuti mwana wenyu achisiri mandara akabatwa chibharo? Munozviziva here mwana wenyu akabatwa chibharo nanengi? Nengi hamuzivi here zvikanzi chipoma changu. Amai vakatinda zvikomba zvese mukoma KB hapana chavakaramba. Murume achibva ati iye mapurisa chananga chida kuti munzwi nehama dzemukadzi muri panapa ndechekuti mwana wangu akabatwa. Ndiri kukumbira kuti muite nyaya iye mwana wangu ndiwanhu akabata mwana wangu yekuti murume wangu ane zvikomba zvake. Ndiri kukumbira musiye, no problem, but ndibatsirewo panyaya yekubatwa kwemwana wangu. Hama dzemukadzi mazvinzwira. Muchibva panapa amai mubva maenda kuba kwenyu nehama dzenyu. Kana mune chinhu chiri kumba kwenyu chamunofungira ndichenyu notora, but ndichange ndakamira ndichiona kuti ndezvipi. Kana mune dzimwe nyaya dzamunozoendera kudare kunoripota kuti manyimo chakati nechakati hazvina, ndobva achinja zvikanzi kwete, ndichisvika kumba inini ndichakuburitsira zvinhu zvandinoti ndozvenyu. Makaenda kumba kwenyu, asi mapurisa ndibatsiriwo pamwana wangu. Pasa vandiri kutaura mukoma KB vakabatwa izvizvi varume kwemapurisa vaiabhusa mwana. Yes. Ende pasa pakazobuda mashoko ekuti vakatomboya vakarara pamba apa baba vasipo vachinzi ndisekuru kune vamwe vana. Yamaiwe, muri iyi mudzimai uyu nemurume wake vane mhuri yakakura sei? Vane vanogona kuita 6 mukoma KB. Pavana 6 1 ndiye asiri mutwin, vamwe vese matwins. Vana vasara vari kurarama i4 nekuti 1 uyu mwana uyu. Vamwe vese vakazorwa varipo 2 kuchibva kwazoita vakazorwa varipo 2 vamwe vakaberekwa 1 ava vakaberekwa ma 1 ndipo pane musikana anove number 3 apato chibharo ichi kutori nevamwe vakuru vari mberi kwake. Ya zvakaoma. Saka izvozvi mudzimai akadzoserwa kumba kwevabereki vake. Murume akakwanisa kuudza hama dzemukadzi wake kuti handina dare randiri kuda pamusoro penyaya iyi, nokuti chokwadi chese machinzwa kubva kuvanhu vandashevedza nekubva kumuzukuru wenyu, ende mudzimana wenyu hapana chaaramba. Saka tinoitire dare. Ya pakaipa. 21 minutes past 10 ndiani aunza nyaya kuNational FM? Murume anova ndiwo baba vechi vemwana kuti zvakaitikwa mwana wangu izvi ndizvo iri kuti mukadzi angatora kuita zvikomba obva apa mwana wangu zvikomba zvakare. Ndinofanira kuita sei? Nokuti nevabereki vemudzimai kune vamwe vachiri kutaura kuti uyai tigare pasi, asi ndiri kukundikana kuenda. Ndinonosvika ndichiti chii mudare ndinotaurei? 0713-938-538 0713-938-538. Munoti kudini nechekuchegutu icho? Muri kupi? Pane message yangokandwa baba Isabe yakanzi shiri inongozofa. But uyu ndiye atora mai. Right. Shiri inongozofa. Ingabhururuka ikananga kwa mtoko. Right. Ikabhururuka ikananga kugwanda. Ikaenda kugokwe. Inongozofa. Inongozofa. Ishamara chete. Paka. Harare DZTech station. Handiriya simuzambada tirove pakadzikadzika. Simuzambada tirove pakadzikadzika. Simuzambada tirove pakadzikadzika. Simuzambada tirove pakadzikadzika. Simuzambada pakadzikadzika. Simuzambada pakadzikadzika. Kia.
tapio. Whoa, mighty spine for the beat and the pro. Afana to the Pekashara driver. Chumada Wakachueba Kibini class. Simpidity Horomite. 10 years you will be pinful. Work out web. Simpidity. Horomite. 10 years. Akioroshi. Hoiri. Rigiti. Teni Murani. Icho kwa divu ya Zimbabwe ndapindira mukati menzimbo ya tiroshevedzera kuti dziva rasekwa. DZ extension. Muri ya Zimbabwe. Zvatinozwa panapa. Kune vanhu vanopinda nemoyo. Yes. Votopinda nemoyo. Muri ya Zimbabwe nzwa nyaya iri pano. Kune murume ane mukadzi anogara ku DZ. Right. Ndokubva aita girlfriend yake. Aita girlfriend. Anoti ndiyaibhadhara rent, aitenga chikafu, aimira sababa vemumba umu, ende aipinda nguva yanoda achiti ndiwo baba. Okay. Murume uyu mukoma KB nerimwe ramazuva ari kubva zvake amai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jekesa musuto, he kumagunde, kufamba uko achienda kumba kwemudiwa wake kwa girlfriend. Ari kunosvika ari kuona mune mumwe mutumba monya rinenge bhosho. Dzakadziri nguva idzi dzakasvika madekwana right manheru aya ari kuona kune murume ariko ko murume uyu aripo uyu anobvunza mukadzi wake nezwi rakasimuka sokuziva kuti ndiri baba pano. Murume anotosvedzera kuti panapa ndepangu neniwo ndirobhadhara rendi. Chikomba nechikomba zvasangana pamukadzi. Alright. Ndinobhadhara rendi pano. Murume akada kuzemisa kushandisa simba nokuti anoziva kuti panapa ndini ndinobhadhara rendi ndoita sei. Haasi kutoziva kuti zvaiitawo zvinoitwa nemurume uyu. Okay. Ndoda kuzama kusumudzawo semunhu ari kusumudza masimbi. Paakasimuka ndobvanzi icho nechikomba chawana chiri pamba bhosho hako kocho rikiti bvu. Right. Ndokutaka kunetsana paya murume uyu anogara achiti ndiye baba vepo ndiye akakiwa mukoma KB. Ndokurohwa kusvika hembe pakudambuka. Nemanext door kusvika vaziva kusvika vati bhosho svika kuno. Arohwa murume uyu mukoma KB kusvika pakupinda pasi pembedha. Uyu anoti ndiye ari kubhadhara rent. Yes. Nokuchengeta girlfriend. Ndiye akarohwa. Ndiye akakiwa. Arohwa kudaro abvarurwa hembe. Achibva apinda pasi pembedha. Vanhu vari pambedha. Iye kuenda pasi pembedha. Mbedha wakamira semibhedha yemazuva ano. Zvinoita timu rebazuva romukoma KB mabhedha edu imwe iyi. Vanoti kana muri mumba kuti wakwanise kuuta vachitsvaira pasi pembedha. Vanoti kunzira kana kuti zvimwe zvinhu zvavanoisa zvidhina mubhedha waenda pamusoro. Mukoma wangu ndiye kwasvasva ipapo pasi pembedha ipapo. Kupinda pasi pembedha kwanga kuri kurohwa here kana kuti kwanga achita sei? Handina kwandiri kuenda. Kana mune zvamuri kuita itai henyu. But pana pandakachigwa mari yangu yakawanda pano. Handina kwenda kwakupinda pasi pembedha. Ari pasi pembedha mukoma KB kwakuchifonera mukadzi wake kuti ndivigire hembe. Pano handibve mukadzi wangu. Isi bhedha kuti ndiwe ndiri pano. Panapa handibve. Nekuti ndakachigwa mari yangu panapa apangaunzwe murume. Hembe dzadambuka kwakuchifondera mukadzi wake kuti auye nehembe. So hembe mukadzi anokwanisa uye nehembe. Akati handikwanisi kuuya kumba kwawainditiza uchienda kumba kwemwe mukadzi. Kusvika vemugari wenzvimbo vati naye baba makadyiswa here. Marohwa makadyiwa mari. Muramba muripo kuti mumba maona munhu kati iko zvinezvi mukadzi uyu nechikomba ichi vari kuramba vachisasana vakatogara pamubhedha wamakarara pasi pawo. Chiremba simba takomanda. Amai. Ivhani tiri kuita wandwana. Mukoma KB amene kuti kudyiswa here. Zvakaitika rini izvi? Nafa nhasi izuva rechi7 zvaitika. Makakwanisa here kubvunza nababa ava vaiti ndini ndiri kuchengeta girlfriend? Baba ava vakazobuda vakaenda mushure mehama nevagarisani vakuti zvinonyadzisa baba zvamuri kuita. Tikukumbira muende kumba kwenyu. Even mukaunza mukadzi wenyu kuti asvike panapa mukadzi hanyari here kusvika chizokutorai kumba kwechikomba. Dai wari makavabvunza kuti zvanenguva yakareba sei muchichengeta girlfriend madyiwa mari yakawanda kusvika papi? Ane zvaitonongedzera mukoma KB kuti chakati ndinda kaita chakati ndinda kaenda. But mukadzi uyu haangandiite rafu yakadaro yekuti iye anopinza mumwe murume ende mumwe murume paari kushevedzera kuti ndindobhadhira futi rendi muno mukadzi haasi kupindura kana kupikisa kureva kuti ichokwadi kureva kuti varume ava vese. Ende ndakabvunza tisete sonini vachitaura kuti zviri kuitiwa varume vedu kana kuti vana vedu musango umwe anonzi ndewe rendi umwe ndiwe grosari.
but kana ukwanisa kuzviziva mukoma KB ungazopinda pasi pemubhedha here chikomba nemukadzi wauri kuti mukadzi wako vari pamubhedha iwo chiti handibve pano iye murume wokurohwa uyu anogarawo mudz mudz futi imomo pafupi mukoma KB padhuze vanhu vanotoziva kumba kwake. Saka makazokwanisire kufambira nyaya kana kunzwa vavakidzane kuti icho chikomba chakarowa chimwe chikomba nemudzimai uyu achiri kufambidzana. Chikomba chakarowa mumwe chakatenda kuti Bhozho ndinokwanisa kuzotaura newe, asi panguva inoyi pakaungana vanhu handikwanise, ndobva tapanana manhamba, asi iko zvino akaona namba yangu achadai. Regai timbonzwa kubva kuvateereri manyama kuti munoti kudini neicho chemuHarare DZ Accession. Icho kwadi mukoma KB zvinorwadza, asi shoko randoda mukoma KB kukumbirawo zvangu kunyika yeZimbabwe. Madzimai kana pane chatakambokanganisa takambotanga kukanganisa izvozvo sevarume tiri kukumbira rege on behalf of all men takamirira vamwe varume vese takuwara shiri yabvuta rege. Aiwa zviri kuitika kumanaka, zviri kuitwa zvacho vakomanaka ziko kuitwa aiwa magwadama inzwe baba Isabel hesikanyemba naBhozho. Chekutanga ndinotenda murume uyo wekuchegutu nekuzvibata dai akaita moyo Bhozho angadai moyo wekuda kakudzosera. Bhozho nakanyemba angadai akauraya zvikomba zvese izvo aingoudza kuti tsaga abuda huya kuno. Yes. Osika go umwe zvakare tsaga abuda huya go kusvikira vese vapera. Regai timutende murume uyo nekuzvibata kwaakaita. Tongokumbira kapolisi batai munhu nokuti arimo mudhiriro kubatwa kwemwana Chibharo ndinonzi Kedha pachigovanyika. Saka pakana akubatwa pa achabatirwa chifambi akubatirwa kuisira mwana munyaya idzodzo. Right. Yakabatisa mwana akakonzesa kubatwa kwemwana. Hanzi arimo mudhiri rokubatwa kwemwana Chibharo napasa. Timu yepe pane timu nemasabu ayo baba. Ndizvozvo. Timu yebhora vanganingira zviya 11 apakabuda 14 kozita 1 akataurwa nemwana 15. Ndinoziva pane nyika pamaqualifiers ekuenda ku AFCON final ku Morocco yakauya nemaplayers yakaenda ku South Africa nemaplayers 15 yange sina mari yakakwana. KB ukatenderera mukati menzvimbomo zvinenge zvichiitika zvinorwadza zvakaoma, asi kuna senda message zvikanzeva makatanga ndimi saka yabvuta rege. Mukoma KB nyandoda kutaura pana regai ndingorova dhunge kusona kwechembere ndichadzikata kuti zvinyatsosvika kwamuri yeZimbabwe kuti zvakabata sei. One yandichataura muri yeZimbabwe inoti Silovela Zhombe. Nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yandakataura nezuro mukoma KB ndichinzi izvo namukoma KB mabata here komishina kuti muvazivise nenyaya iyi kuti chii chiri kuitika, kuti kune vanhu vamwe vanonzi munyika yakasununguka havazi kufanira nekuda kwezviri kuitika nokuda kweimwe family. Yes. Nyaya ndotaura ndiye kusilovela mukoma KB. Nyaya yekusilovela ndiri kutaura ishi vanhu ava vanosanganisana nezhombe vari musilovela, asi kana vaitika nyaya dzavo dzinonoripota kupolisi yekushombe. Vanhu vari kukati bekutaura mukoma KB kune mhuri dzinokwenda kuita 4 kwaitika rufu, vanhu vachifa nokubayiwa nemapanga nokurohwa, asi vanhu vari kuita zvinhu izvi vari vana vasabhuku vemunzvimbo vari kutozikanwa. Unyoro huno wandotaura last week mukoma KB kutori nemwana komana ane 19 years akafira patownship abayiwa nemapanga noita 11 asi vari vana sabhuku. Nyaya iri kunetsa ndiye kuti vanhu vari kuti hongu mutemo hatizivi, kana vanhu vasungwa nemapurisa vaenda kwavanoenda vanoenda kumatare edzimhosva, asi chatinoziva ndechekuti kana nyaya yataurwa ichinzi munhu asungwa anoenda tomuona wozodzoka toziva kuti matare edzimhosva afambisa idzi, asi vanhu vamukoma KB vanogona kutiza paminutes vodzoka, asi havana kwavari kuenda vodzoka pamba zvakare pari pamba pasabhuku. Mukoma KB regai ndikuzivisei vanhu vari kuti kunyangwe nevakafirwa kuti vataure nyaya iyoyo vanotanga kutsvaga kuti vakamira papi, nokuti vakangonzwika vanogona kufa zvakare. Vana ava vari kuita izvi vakura sei? Vatori nedzimba asi vari vana vasabhuku. Zvandazokwanisa kuita mukoma KB ndokutsvaga nhamba dzamambo, ndokukwanisa kutaura nakansela mukati menzvimbo sabhuku ivo pachavo vanokwanisa kutaura neni azvikubatika. Asi vanhu vari kushevedzera vachiti vakutya munzvimbo kuti chorarama sei, tikaenda kumapurisa
polisi inouya hongu vonyora mastatement kana kwanyorwa mastatement zvatogumira ipapo hapana kuchadzoka vanenge vachingorarama varimo imomo vakaita 3 days vasipo time out zi ende vanhu vanova ndiwo vane mhuri dziri kuuraya vanenge vachichichidzirwa saka vati hatichazitorarama sei nokuti tikada kutaurisa zvakare ndiye sabhuku ane vana ava unogona kudzimwa munzvimbo kana kurohwa kana kukuvadzwa torarama sei isiri munyika yakasununguka but tiri pasi pemoutongi nezuro makakwanisa here kubata mutauriri wemapurisa komishina Paul Tembanyati? ndakakwanisa kubata komishina basi hatina kuzotaura nyaya mukoma KB vange vari mumeeting. Okay, pandakazoona kuti ndovabata zvakare yange isaite pati pazuva ranhasi pana nchi ndinokwanisa kutopinda kana muofisi mavo. izvozvi tinoziva kuti Slobela Zhombe iri pasi pechi Midlands province. Yes. Dai waro matsvaga mutauriri Midlands province mumubvunze kuti nyaya iyi vari kuiziva here, sei mapurisa vasiri kutsvaga nokubata mhondi idzo? ichokwadi mukoma KB vanhu vari kusuwa. Ichokwadi vanhu vari kusuwa havangatadze kusuwa kana pane mhuri 4 dzarasikirwa nehama dzavo, endi vanhu vari kuita izvi vachitozikamwa kuti vana vanhingi. Dai waro makwanisa akakutsvaga mutauriri wemapurisa kuMidlands province, mutaure naye munzwe kuti nyaya iyo yasvika munzeve dzavo here, endi ndiapi matanho avari kutora kuti vasunge mhondi idzo? ichokwadi mukoma KB ndichaziva zvakare nemwe zvakare muno munzvimbo munomu padhuze nepalake Chivero apa pane vanhu mhuri yakakwanisa kuuya zvakare pano paZBC nezuro vachiti kana tisina kupiwa mapurisa vekuenda namunzvimbo hatikwanisi kudzokera kunogara munzvimbo idzo tinonourawa. kune munhu ari kutotumira vanhu kuchiva vanhu vanonzi masoja vanova vakavhara kumaziso tichirohwa vachiroverwe, asi isusu hatitozivi kuti kune nzvimbo here iri kutumirwa vanhu vachinzi masoja ari kuuya but munhu ari kutuma vanhu ava tinaye titomuziva muland barons tikaviga tikaripota kana pakauya mapurisa panoto ato munhu iyeye achiuya nemapurisa totorohwa nemunhu iyeye mapurisa aripo achiona vakaenda here kunoripota nyaya yavo? varipota nyaya vakaburitsa panapa kuti honai reference yemusi wakati takaripota, reference yemusi wapakati takaripota, asi isusu tikanoripota hakuna vari kuuya. Asi iye akaenda kumapurisa anouya nemapurisa auya nemapurisa tinotaka kutoshwa tichirohwa nevanhu iye mupurisa akamira pasaiti. Baba Isabel, takataura takapa mhuri yeZimbabwe nhamba dzekuti kana vachikomplena vachiti nyaya dzavo hadzina kubatwa mune zvakanaka vanofanira kufona kuPGHQ, vakakwanisa here kufona kana kusvika kuPGHQ vakanosvitsa nyaya yavo? mukoma KB vari panapa ndo patakatikwanisa kufona tikakwanisa kutaura nainspector Chakanza. Right. Inspector Chakanza vakati kana vanhu ivavo vasingatokwanisi kunogara ende pamutemo wedu isusu hakuna vanhu vanonzi vadeployiwa kuenda kunorova vanhu zvisingazivikanwa ende hakuna vanhu vanoenda vakavhara kumaziso vasina mauniform. Right. Anditika kureva kuti ndezimwe nyaya dzinokwanisa kunzi mapurisa vari kuita mhosva but vanhu ivavo vasiri mapurisa vachibva musango. Saka vanhu ivavo vachibva ipo paZBC ngavauye kuno kucentral tamirira kunzwa kuti pavakabva panapa mukoma KB vakaenda kuofisi yekucentral vakazokwanisa here kudzokera ende kwakanonzi kudii nokuti vanoti ivo pavairohwa vabunhu vakakati vani mupurisa anga ari musifi vachitoziva kuti ndiye mupurisa wedu nenge uyu ndiye auya nemunhu but munhu iye mukoma KB kwanza aiburitsa zvipo zvinoburiswa nemapurisa zve zvinotosha vanhu zvezve vanhu vachimhanya mupurisa akamira pasaiti. Right. Dai waro zvakwanisika mabata kainspector Chakanza mutauriri wemapurisa muHarare munzwe kuti vanhu zvavakasvika nezuro vakavabatsira kusvika papi? Handitika so that musati mabva panapa munokwanisa kakupa update iyoyo kumhuri yeZimbabwe. mukoma KB ndine nyaya yandinayo panapa. Nyaya ndiri kutaura panapa iyi ndiye kuSlovela. Nyaya yekuSlovela mukoma KB ine mwanakomana ndine urombo mhuri yeZimbabwe. Zvino zvakaitika panapa ndaitofana kunge ndichitori nemapics kana foto rimwe randiri kukanda paWhatsApp channel yedu kuti nyika ione nekupupura zvatiri kutaura. Right. Mwana akaita vakadzi 3 but munhu wandiri kutaura mukoma KB ane 37 years aine vakadzi vatatu. Pavakadzi vatatu angave nevana vake vanokwana kuita iyo 10. Pavana 10 mukoma KB pasara vakomana vanokwana kuita 4. Pavana 6 vakafa vese vasikana. Kuna kuti vanasikana ndo vaifa yange yakuita sekunonzi iya yatakada nezuro yekuti mufamily mainzi hamutendwi
kuonekwa mune mwanakomana nokuti kuona mwanakomana ararama haazwi muno. So iko zvinozo akazorwadziwa vana vanokwenda kuita 3 vafa mazuva akateverana kuti nhasi mangwana nekusora mangwana vachibva kunoviga mumwe achifa. Ende vasikana vamukoma KB vana vakada kuenzana 9, 11 ne7 years vakateverana vachingoshaya vese 7, 9, 11 vachibva. Asi mukoma KB vanoti vachibva kuguva mangwana vaiona pakati peguva pakaita senge pakacherwa pakadirwa mvura pakazara masvosve kuita sekunonzi pane nyama yakaura nenonzi. Ndokubva aenda munzvimbo yemubulawayo ndoma akatsvaga mubatsiri achibva aenda kunzvimbo zvikanzi hande ikoko asvika ikoko zvikanzi shedza baba vako vauye pano baba vako nyakubereka mukoma KB zvinonzwisa sisi zvinonyadzisa zvikanzi baba ndiri kuona hongu vana vakachererwa pasi apa dai zvaibvira dai zvaigona vanhu ava mukavafukunura ava vanoonekwa vane mitezo usina kukwana mitezo yevana ava itori nababa ava baba nyakubereka baba kwani baba nyakubereka baba baba vavo sekuru apo baba vevana ava munhu wemutemo mukoma KB. So zvakazoitika ndezvekuti munhu baba vakabvuma kuenda ipapo zvikanzi baba kudana kwatakuita ipanapa izvezvi hatizi kutendera kuti mubve pano kana muchida kuenda kumba kwenyu toda kuenda nemi mumba menyu imimi kwamunoisa musoro kuno vanhu vokumbedha shedzai mai venyu vauye panapa mudzimai wenyu. Zvikanzi nai mama toda kubvunza muri mukadzi anogadzira mumba make munospray yawo imwe mari yacho munotipiwa nemwana wenyu uyu kuti mumba menyu munge makanaka. Ndiri kuona imwe midziyo iri mumba menyu mwana wenyu iye ndiye akaitenga mumba menyu timunhuwire mumba menyu mune kasimeo kamwe kamunonzwa kekuti dzimwe dzenguva munombosimudza mubhedha muchifunga kuti mune gonzo rakafiramo. Zvikanzi dzine nguva yazvinoitika zvikanzi nguva yazvinoitika haisi nguva irinenge yabva kuitika rufu. Zvikanzi kazhinji chokwadi zvikanzi izvo zvitaura kuno kwatiri kuita mumba menyu kasimeuka karimwika. Zvikanzi nezuro chandakatombotsvoka ndifunga kuti mune gonzo zvikanzi haisi gonzo. Baba vari kushandisa vana ava vana ava vakafukunuro ava mitezo yava inotokwana mitezo ina baba mwana anenge ashaya ochengetwa ovigwa sekuru osvika ofunukura guva ivo vanonzi vane maitiro avo pamunozosara muno kuti vaviga ndozvo vanenge vatori but vanozoenda usiku votora sikarudzi dziya vanotamba nadzo pamusoro peguva ndopo vanenge vachivhara pavanochera voisa sikarudzi ipapo voita zvavanoita vosiya vadira mvura kudira mvura kwavanenge vaita kureva kuti vavhara ani nani anoda kutsvaga nyaya idzi awanike. Zvikanzi but ndazviona inini baba tinoda kuenda mumba menyu tine bepa zero kunotora mumba menyu. Vachinosvika pamba nababa vamukoma KB baba vakamhanya vakapinda mumba ndobva vatora bepa vakati bepa ndinaro iri but bepa iri handikupei vakaramba naro ndopakatanga vanhu kuda kutora mapics oti asei mwanakomana akashevedzera akati izvozvo handitendere hongu ndi baba vangu asi handitendere. Vanhu vandiri kutaura mukoma KB mhuri yeZimbabwe vakarohwa nevaroora. Kana muchiziva nyaya ina baba vakarohwa nevaroora ndiyoyi vakazoita zvekutorerwa bepa iri zvenharo mukoma KB. Zvinhu zvandiri kutaura izvi hazvina 4 days asi iko zvinochishamisa kubva nezuro mukoma KB baba ava vari kuita senge maronda ekuvhurika kubva mumusoro mumaoko kana musana vari kuvhurika anoita maronda ndei kubva patorerwa zvinhu izvi vari kuita maronda. Saka izvozvi nhasi vanzi vamuka zvakare vane maronda pasi pemaziso ronda ritonyeka zvikuda kutopinda pai zvikuda kupinda maziso kwanzi makumbo musana mumaoko ese vakuita senge munhu aine maperembudzi kubva vatorerwa bepa because vaiti bepa iri handikupe bepa ndinofanira zvikanzi isu tikasatora bepa iri hazvina kukwana zvichatosvika zvakati kunyange vanakomana kwete kwauri kwega vana iva kuvana vavo vese zvichaitika vanofanira kutorerwa bepa iri vakatorerwa bepa ravainaro iri ende mwanakomana handisi kuda kuratidza kuti uone kuti mubepa mune umu bepa iri ngaringopiswa tikakuratidza bepa iri baba vamunovauraya. Saka mushure mekunge bepa ratorwa richibva rangopiswa hapana akakwanisa kakudongorora nekuona kuti mubepa mune vakagara vaudzwa kunzi vana venyu hapana ari pasi hapana sikarudzi kakwana vana vese vasikana Hey, saka izvozvi mushure mekutanga kurwara kwasekuru hapana here zvavari kutaura kuhama neshamwari kuti vabetsere. Kana vana mukoma KB hapana kuita action asi mubatsiri akashevedzera kuti muchida kuti baba vabatsirika
no problem zvichaitika pavari zvichaitika asi kana muchida kuti tizobatsirana nawo munonga kutishereza varoora vakaita noise yekuri wababa ava ndo vaishevedzera kuti atidi munhu anouya panapa kuzora pababa ava asi vamwe ukama kusanganisira masabhuku vari kuzama kuda kugara pasi nevanhu ava but mwanakomana anova ndiye muridzi wababa ava mwanakomana wababa ava akaenda kubasa ari kunzi iye ari kuti ndichadzoka toona togara pasi sei asi vakadzi vemurume uyu vari kuramba kuti mubatsirika nachiuya anouya pano pamba haendi kumba kwababa vana vedu vangaperere pasi nasekuru kwete mutorwa so handizivi kuti mukoma KB vaizvishandise mukoma KB baba vacho manje havana kana chinhu kana huku zvayo havana kana chinhu kumishonga yacho vanoishandisei bhutsu vanotopfeka nyatera havana kana chinhu hey kuvaiurayirei vana havana kana chinhu ya zvakaoma regai katibvunze vateereri manyama kuti vanoti kudiniko kubudikidza neicho chekuslovela 0713938538 0713938538 17 minutes to 12 ndo pafika nthawe pali manje papa Isabel pane message iri panapa chikumbiro ndoiverenga here nokuti yakananga nemi baba Isabel ndiiverenge message iri pano iyi nokuti yakatarisana nemi kunyanya kungoti panapa asi papidzwa girosari asi papidzwa girosari hanzi na Peter Zuru representing Dombo Shawa pasenyoro tires nemutsiroka mukoma guy nauye grocery ndiyo yakuita kuti shiri ibvute rekeni bvunza Bozho Kanyemba ndatenda hangu RD the producer Peter Zuru representing Dombo Shawa anozviziva from experience amene kuadzingirirwa kuti kungadi Peter Zuru wakoyo baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei icho kwadimbiri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina sipombero nhamba isinganyadzise nhamba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 nditovimba kuti ndidzo namba dzacho ndapota musabhipa sa Rebecca Foster